ipeyo guta mapipi makunura rino sinyamadzi Kimpton Mangenda Tinashe Machena Mo Blessing Ramioni Sanyamawe Alec Nyabanga James Makoni na Sabhuku wao. Mambo ndinokumbira kuti upanera kutora mambo kusema fona akutendera mambo atori mapeporo ari kutambisha makamiji yazo kwasizosera katiti wazoti azvisiriro zvisatambisha makamiji saka tasikumbira kuti mutongo wavo wasipo vasina mafoni avo. Kupindura mukaona saka kupindura maya padana mambo amuna sei amuna chekutaura pana ndizvo but unokumbira maraitsa mataura makamira muri kupa order sore ingati madara resiri renyu sore munoitwa matari kwenyu muzopa order zvepano ndo zvamunotedza Sabu tapano kuti tione kuchipendera patakasira paya pe last week vamwe waiva wasiripo vanova ndo vakungotanga nekutaura tisati tavapa mukana wekuti wataure saka zvisinei isu takusimudzira kuti zvawauyawo sezvo ngo asiripo zita rawo riripo toda kuti vazozive kuti takagumira papi zita rawo rakapindawo papi hatizivani asi kutozivana kuburikidza nedare riri nhasi kutotanga kwaona kuti ndo mukoma pipi weguta handizive munondiziva andisindambona nemikuru wangu mukuru wangu gore ripi anyaya vaimbotora sabhuku aiti asi manyaya kunokwere tida kumaina mhene kumaini nyadoro tikambotaura nemi ndifuma pari wangu uchiti iwe uzi haugari hausiwe mamutukumiri ndimi wacho ndichida kutosimudzirawo ndirisimukiro nyanza ndisi mwana wemamutukumiri ndofuma ndopatakambotaura tese saka tinoziwana saka kuonana kuno kake chipiri nhau iri pano inonakidza asi inosiririsa asi chiripo kuda kubatsirana pachokwadi chokwadi chibude sechokwadi ini ndichazopedzesera nemi mambonzwa vana vari pano ndichivabvunzutsa nhau iri pano so semunhu aiwa asiripo handichatangiri patakagumira ndaakuti titangire matangire atakaita makateerera kana mukana wenyu wazosvika wekuti muchitaure nozokuti mukoma pipi uyo chitipaiwo tinzo kuburikidza masettlement amanzwa vana vakasiyana siyana so ndakuita sezvandakaita last time ndakaitanga kuna sabhuku kuti nyaya izove pano yakabva nekuna sabhuku saka sabhuku muchamuita muchidimbu sinzi makambopa mastatement o kana kutanga kutaura matauriro amakaita muchitry ngokupaiwo 10 minutes kuti munge mapedza bcause mwana umwe neumwe apa achataura saka tiri kuitira kuti mukoma people anyatsonzwisisawo sezvo zita rakewo riripo so ndoda kukumbirawo ndibvunze kuti chakakutadzisai kuti munge muripo palast dare chii last dare zvakaitika patakanzwa nyaya takazoenda kwachief nyamaro chigava kutomhangaro mabvunza chief nyamaro mukataura navo kuti takatosvika vakati aiwa chazi asanda kutonga nyaya saka imimi ndichakuti muye pandotonga muna January ndichatumira matsamba kuna sabhuku vanhu vaozoya kuno saka musi uyo ndiko ndakabva ndapedza vandaenda kumhatso kubasa ndakubasa ndo pakauya tsamba
unoenda kubasa. Mwai makange maenda kuna ya chief Nyamaropa. Unotongwa na Nyamaropa here kali mutongwa na gachi. Isusu ina ndiunyere pese pataimboita shina taenda kwa chief Nyamaropa. Kufunga wanozviziva. Pataimboita kumatara tumusha taenda kwa chief Nyamaropa. Saka ndokwandaka ngokufunga kuti ndokwatiri kuenda izvozvo. Ndokwatinofanira kuti tinoita ichi taure nawo nyaya dzekutaura. Sabu kwenyu ndiani? Sabu ndi Mtukumira. Sabu kumotongwa nani? Tiri under Headman Ganji. Okay. All right. Chapedzi nguwa rekatiipe kuna Sabuko. Afambe naye. Ko mtete matare matudi. Ndisina kuuya nawo but handizoti mari Nemsina kutauriwa. because ndaba straight to town. Asana kusvika kuno. Maba straight town. Okay. Then $40. It's okay. Sabu kusingapedzi nguwa. Famba ine bhora. Ine Pamusoro yemukaho. Pamusoro yemheta. Aiwa ndofunga izvozvi ndichaita muchidimbu. Ndakuitirawo vanga vasipo musi watakanga tataura. Changoita zvokutiwo dimbure kuti vabatewo musoro wenyaya watinawo pano. Mambo ndichiuya ndichitanga kutaura pakutanga ndakaya nenhau yekuti tine mwana wenyu anonzi Tichaona Kombore akatandara, ndofunga taane gore ne6 months. Ashaya mu village medu muna mudunhu menyu mamu. Ora tenge ndikubatwa neflu ye baba. Alright. Anonzi Tichaona Kombore. Tichaona Kombore aizvipa hake zita rake rekuti Chimbwa, ndoranga zita remadunhu rwese munhu aidhakwa hake. Modo rakachifanana vamwe ari pamagirosa pedu apo. Anga asinawo zvake mukadzi. Akatisiya gore ragore ne6 months zvisina kunga zvakatsarukana kuti rufu rwaTichaona rwakafamba sei. Takatiwo wakanga uri musi weMonday Tichaona takamuona achifamba neroad up and down achimhanya achimwake doro nawamwe ake pamagirosa. Saka Tichaona Monday haana kukwanisa kuti asvike kumba kuna mai. Kuna mai kwakanoita dambudziko rekuti Tichaona kuti mai azive kuti mwana aripi, akanga achingoti mwana aenda kwana sekuru wacho. Kwana Munembe nekuti akanga ambotaura na sekuru wacho kuti mama ndoda kuenda kumama wacho kuti ndichaenda kwana sekuru wangu kwa Munembe. Saka apa nguva yese mai akangofunga kuti mwana ari kupi? Kuna na sekuru wacho kwa Munembe. Saka yanga iri musi weSaturday taitogadzirawo guva remukoma wangu inini akashaya. Saka tiri kumakuwa shamwari dzake dzaitamba nadzo vakatanga kutongobvunza kuti tiri kumakuwa iko kuti Chimbwa ari kupi asingaoneki pano. Chimbwa ashaikwe kumafunction. Ndokuya zvemutauro wechipiri akabvunza futi saizvozvo. Zvisinei takapedza kugadzira guwa ramukoma tikaenda kumba tikapiwa masadza edu tikadya zvakanaka. Right, ina ndina kutora nguva ndiripo ndakabva ndaenda kugarden. Pandiri kugarden hakuna kumbopera 20 minutes. Ndakatoona ndatotumirwa vanhu vachimhanya. Vakati Sabuku kuno kwashata mhanya kunei. Tikanzi wana wasvika waita kuti waona munhu akafa. Maona kuno kwatakazomutorera Tichaona. Saka nenyaya yemakumbo hatina kukwanisa ndimhanya ndikati wane makumbo mhanyai. Muende kumba uko muende kwataurwa newana kuti waona munhu akafa. Saka vakamhanya vakasvikako vakakwanisa kuona kuti ndiye Tichaona uya Chimbwa watiri kutaura nezvake nhasi. Vakoma, saka munhu chii chamboitika. Saka ndinokwanisa ndizosvike pasini ipapo ndangoti kana maona regai nditange kubata polisi. Ndakafonera mapurisa akauya wejuti zvakanaka. Vakatarisa munhu wavo vakati Sabuku munhu tamuona, asi zvatamuona kudai nyaya iri pano inenge yakati kurei. Tiregai tifonere CID wemusaidhi Nyanga wauye watibatsirewo munyaya iyi. Chova takati garei. Vakafona havo kuCID tikazosvikawo kunenge kuma22. Vakatanga kuti kaenda ikoko pakarara munhu wedu. Vakaita basa ravo vakazovhura munhu. Takatanga kuona honye dzakarowa neapa pano nekuno kuseru. Vachingoti pitigudzai munhu wenyu. Tikazoona futi isa tinomboziona papa nemadhropsero pamatatu. Tatisina kukwanisa kuaona. Maona asiwo CID vakaita basa ravo vachitora mapikicha zvese. Saka vakazoti munhu taakutora chitunha ichi kuenda nacho kupostmortem kuHarare. Tikati aiwa zvakanaka. Vakatora shuwa chitunha chavo vakaenda kuHarare. Asi tiri ipapo vakaita mainvestigations avo
wakakwanisa kutsunga mukomana anonzi Kimpton Mangenda uyo naRamioni akazozviti More Blessing Sanyamawe. Ndo akakwanisa kutorwa nepolisi that same day, wakaenda nawo nechitunha chikaenda kuHarare. Saka postmortem ikoko yakanoitwa, mapurisa akazodzosa chitunha chikauya tikawiga mwana wenyu mambo zvakanaka. Asi zvaingoti kashamadzawo sevagari vomuvillage kuti iye munhu ambofa sei, chii chakakonzeresa rufu rwake, zvaitotinetsa. Muri kuzviona mambo. Zvisinei tagara izvozvi kuti zinge tiri pano mambo, inyaya yekuti mukati memusha wamangu inini mamutukumira kuti Nyabanga tingori semusere mambo. Makaita urwere hwemwana, murwere muzukuru wangu akanga ari pano uya akazingira asvikirwe riya. Saka maita urwere wakadai mwana anga atoita flat. Vakazomhanyawo kutsvaga vanobatsira, ukaita urwere mbonotanga kumbomhanya kutsvaga vanobatsira. Vakatsvaga muprofita wavo ana anonzi Sachiwo. Ini ndakanga ndisipo mambo ipapo. Right, Sachiwo akauya akaita zvaakaita, mwana akapepuka. Saka mwana apepuka kudaro, zviri kunzi akangoti ini ndini chimbwa, ndidaidzirewo Ereki. Ereki ndeuyu mambo wandakagara naye apa, mwana wamukoma wangu, ndofunga ndakambozvitaura. Uyo anga ari ukadoma wakashandisa nasekuru wake iye Kipero Guto. Saka mwana haana kutorawo time mangwana acho akatouya. Muri kuona svikiro pawanga uri pesa aitataura kuti izvo zvamuHarare, izvo zvamaRusape, izvo zvapanyamaropa, izvo zvapamashopu pedano. Asvika paasiya bhegi ndiri kupaona isvikirwe. Kusvika mwana azosvikawo pai pamba, akasvika kupirwawo nyaya yake kuti shamwari nyaya yatakudaidzira ndeyekuti uyu chimbwa uyu sekuru wako atidaidzirewo Ereki. Mwana uyu akadaidzwa uyu nesvikiro kuti yaugare pasaidi pangu apa. Handi muri kuzwa. Akanzi iwe nhaye muzukuru, chandakambokutadzira chii? Ndikubhadhare nhasi. Handi mazviona. Nyaya mambo haibvumiki. Uyu mwana wangu bhati pakaita pfumvu. Akati ndizvizibe. Feki kamudzimwa. Mwana wangu handisisi ndo zvakaitika. Handi muri kuzwa. Zvakadaro yakati ana mutukumira ana Nyabanga ndazvizwa. Ini ndiri chimbwa, handidi kubira munhu mazwi. Handiti kandida kuti mufambe nemwana wenyu uyu pairi kana kuti patatu. Handi muri kuzviona. Mozodzoka kwandiri. Zvakanaka. Vanhu vakabuda, asi ini waindifonerawo mukomana nhasi haapo bakambobuda. Anova mukoma wako aibatana neni. Akafuna kuti babata apapa, ndikati chifamba ine mukomana wacho tizwe kuti zvinobuda zvakaita sei. Vatanga kufamba pekutanga wamagetsi akada kuitawo mashoma. Vakazofambawo pechipiri. Pechipiri akada kuita mashoma, akazonzi mwana wemaoko akashatawa. Handi mazvono zvakazosvika kuti mwana wedu abatwa. Ndofunga kana mudzimu wakauya pano ukazotaura. Wakabva hawo wakafamba manheru kuenda kumba. Zvamakangozwawo mambo kutanga angofamba ati zii. Saka anga akufunga manje kuti madhiri angu auda kudini? Auda kubuda pachena. Right, zvisinei tasvika kumba, mwana akazofungisisa kana wapara mhosva watopara. Handi mazvono. Akazoti akati haiwa rega ndide mauya kunondikuudza. Ini mukoma nyaya iri panapa. Shuwa svikiro randibata. Ini ndakafonerwa. Takafonerwa foni yakafonwa namapipi makunura ane ari pano. Mwana wenyu ari muvillage mangu. Akati chimbwa aripo here? Pano vanhu vakawanda here? Handi muri kuzwa. Ndo zvakafonerwa mwana uyu. Saka isusu takaenda mberi nekubvunzurudza mwana uyu tikati nhaye mwanangu. Ini ndofunga ndakanga ndachizouyawo mambo ndikati regai ndidzike kumba ndibatsirana newana. Saka ndachiuya ndakazonyatsa kusvika kugara pasi nemwana ndikati iwe mwana unganditaura kuti nyaya yefoni ndiyo ingaunze ngozi mumba. Foni zvakamboitika kupi zvokufonerwa nanhingi kuti ndingaripo totambira ngozi yafanana nhasi iyi mumba. Zvakatinetsa. Takakakaritsana naye mwana ari papo. Kwadi hatina kuita hasha. Zvinhu zvoda tactic izvi. Hatina kumborovana nemwana wedu kana kuita sei tichibvunzana. Zvakatitora 3 weeks. Takutobata wiki yechi4. Mwana ndiwo paakazoya kutaura chokwadi chake. Akati wabereki. Vana baba, inini nyaya iyi yekufa kwachimbwa anova tichaona kuKhomborowe ndinoiziya. Handiti takatarwa zvatakatarwa ipapo. Nokudawo kwemudzimu isusu wanga wakatibata kuti zviri kutaurwa muna nduri zvibude kupi? Kunze. Zvichazobuda chete kunze inini kana ndapinda musha mangu ndachitaura pajekerere sabhuku ndochikupa vanhu vako magandanga akandiuraya. Saka takangozvinyarara takadaro. Saka chizoronga isusu tikati aiwa ngatiite chopu zvinhu zvitijekerere. Tikatuma munyaya wedu kwana Khombore. Vana Khombore vanga vari kubhuruwai. Saka munyaya azokwanisa kungochaya mafoni ikoko akati alright tichakupindurai.
munoziva kana muri waranda munyaya dzakadai idzi kutotamba chunire kuda vanhu vakafirwa nekuti vanenge vachirwadziwa. Saka naizvozvo vakwakombore vakachizopindura vakati isusu tiri kuda 1000 US yekuti tiuye ikoko tizozwa nyaya yenyu kuti yakamira sei. Saka takaita bishi rekutsvaga chii 1000 US tikareiza tikabata turu munyaya wedu isu asingagoni kutaura navo tiri vasungwa kamhondi tiri mhondi. Saka nemunyaya wedu wakafonerana newakwakombore wekwakombore wakazoti right isusu taakuya tikapiwa date saka takazongoonawo kombi tikati unoziva uri musungwa tikati chachaya ichi zvakanaka. Takatuma munyaya akaenda kwana Kombore tikanzi uyai mangwana Saturday. Saka takasunga rwendo rwedu naiwo svikiro redu takaenda kwana Kombore. Isusu hatina kukwanisa kukanyabanga kusvika musha kwa Kombore, zvakanzi garai kusango muri mhondi. Tikati ichokwadi tiri mhondi. Naizvozvo izvo munyaya yakanosvika Saduri vari pano apo second sub kwangu mambo avo ndo vanga vatora chigaro. Inda handisina chekutaura nekwaKombore nekuti ndandiri mukati memhondi nekuti mwana wangu anga abonda nditoriwo mhondi. Saka vakakwira nemunyaya wedu takatatsvagazve futi munyai anosvikirwawo nengozi futi kuti zviretukire. Vakaenda naSaduri vakapinda mushamani maKombore. Saka ndoona Kombore vakazodaidza vakati aiwazve zvakanaka zvamamuyo tazvizwa takatombochadzwa 1500 US yekuti tivhura muromo tizwe nyaya yenyu mazoona. Asi takangochema-chemawo tikambobvisa nemwombe kuti zvinhu zvitifambire handi mazoona. Naizvozvo izvo mudzimu wakazoshedzwa newakwaKombore wachiti kana ari mwana wedu chimbwa chaiye chakatandara uya uyu hapana chinomutadzisa kusvika muno musha muno, ngaauye muri kugara naye kusango kuti zvidi ari mwana wemuno. Saka shuwa mudzimu wakatorwa naSahwira wemudzimu nemuprofita wedu uya vakanosvika mana Kombore. Vasvika mana Kombore ndo vakafamba nemukova akapururudza vachidi achibatana nehama dzake handi mazviona. Isi tatisipo hedu tatichiudzwa naSaduri wanga wakatimirirawo handi muri kuzviona. Saka mudzimu wapinda mumba akagadzika hama dzake dzese akati hama dzangu Saduri wanga waripo akamira sabhuku awo kutanga akandoda kuudzai vanhu vakandiuraya. Right, zviri kunzi svikiro hazvina kutaurwa nemunhu wenyama mutibate zvakanaka vabereki. Isvikiro ratakaona vakanga vari pano. Akati inini ndakaurayiwa asi kuraiwa kwandakaita ndakatorwa ropa vakakonzeresa rufu rwangu. Zita rakabuda Kipero Guta, Mapipi Makunura, Eric Nyabanga, koya James Makoni, Linus Nyamadzi, Kimpton Mangenda uyu, kuchizobuda Tinashe Machena, kozoya Ramioni Sanyamawe. Asi Ramioni akanzi haana kundiuraya wake muromo wakangotaura nekuti muromo iyoyo dai akapfura nepasabhuku akandiponesa. Ari Sahwira wangu wandaigara naye kuBroya ndo zvaakapanikirwa izvi. Saka zvisinei izvi zvaitika mumba vanhu vakazodaidzwa veruzhinji jekerere apedzera nehama dzake dzese. Tikanzi ndida kuti ruzhinji rwevhireji rwuzive vanhu vakandishaisha kuti ndinge ndife nanhasi. Maona akabva angoshedza mazita andataura aya mufi akabuda akashedzera mazita ese kuti ava ndo vanhu vakaita sei vakandishaishira mambo. Ndo zvakaitika kupi munzvimbo yenyu mambo kuti nhasi tinge tiri padare renyu pano. Saka tauya iri mhosva yemudzimu wakatiunza kuno uchitaura wega kuti nhingi ndo wakandikanganisa. Saka ndoti ndidimbure mambo zvizhinji ndinoperera ipapo mhuka huru. Tinotenda. Alright. Alec Nyabanga, takuda kuti udzokeredze matauriro awakaita last dare. Twatazoenda pano mwedzi chimwe ndatakadaro kuitira kuti aiwa asiripo anzwe kuti nyaya iri kubva papi tikufamba sei. Saka ndisikapedzi nguva taura tinzwi. Toti pamusoro vanoremekedzwa neni shefu Edmund Ganje. Inini ndakafonera na Kipero Guta akati ndinoda ropa. Ndataurisa Simboti. Ndakafonera na Kipero Guta akati ndoda ropa. Tikati pandagara anogara zvemadhays wakanzi muzukuru ari kuya ikoko Mapipi pama paitawo ndaingogara ndine tsambuya kuti kana paita basa mozoita sei
muzondifonerawo wanzi iwe unoona munhu aita sei auya ikoko ndikabva pamba zveshuwa ndikaenda kuona mapipi. Sorry, toda kufamba newe zvakanaka. Mbuya wawainetsa naye kuti uda basa ndembuyani? Mukadzi wasekuru Kipo. Mukadzi wasekuru Kipo yeguta. Thank you. Zvadaro ndakazoona rimwe rezuva pandadzika kuna mukoma mapipi, ndikasvika pamba pake ndikasimbisana. Akanditi vanini mauya, ndikati hongu ndauya, kanzi pane basa randoda kuti muite. Ndikati ibasa rei mukoma? Akanditi kanzi ndoda kurevherwa pai pamukowa. Zvadaro vanditi ndikati nini imimi sinzi muri muda kurevherwa pamukowa. Sinzi ndakasenderwa message nambuya kufonerwa in fact kuti kana iwewe muzukuru mapipi akuya iwe unoenda komona mozoita sei mozoya mese zvinozobuda ere nemadhays acho wozi pamwe chapedza 1 week apa nichidiwa emergency. Kanzi alright, vandasiya rero basa. Vakanzi asi pane rimwe radoda ita sei radoda kuita. Pandabva ipapo pandaenda kumba. Ndaenda kumba, ndakasvika kumba zveshuwa anzi tichaona kombori ane nickname yekunzi Chimbwa. Ndakamufonera mukoma wacho angamufonera kuti munin'ina ndiri kudawo mari nditombomwo doro anova Francis Chenjerai kombori munin'ina wase kuti tichaona kombori. Akandisira zveshuwa mari mufoni. Andisira mari mufoni ndikaswera zveshuwa ndakatanga zvekuma 11 to 12 nasekuru tichaona kombori. Taswera tese kusvika zvekuma 3 ndakabva ndazosiyana naye. Patazoya pana James Makoni. James Makoni ndiye anga ari main actor wedu pamabasa edu ese. Right, taonana naye angautipa rimwe doro rekuti rimwe racho anga usingazwisisi kuti doro rine chii mukati, because aiti doro riri pakati super paiswa kana 2 acho aisazonge akazara achinge atombomuyiwa tikanwa. Right, zvadaro tagara zvava zvekuma 6-7 asingaiti mistake. Akanditi mukoma mapipi anofonera kuti pane vanhu vakawanda here? Ndikati hapana. Pana Chimbwa here? Ndikati hongu aripo. Right, zvadaro ini tiri papa ndakamonetsana nasekuru ani Chimbwa. Tanetsana nasekuru Chimbwa ndakangosundana naye, handina kurowana naye. Tadaro bva ndangosiyana naye. Tasiyana naye kudaro pakaita Lamion Sanyamawa naKimpton Mangenda. Kimpton Mangenda ndiye akasunda sekuru Chimbwa akamupusha negotsi kekutanga akadonha nebheki. Kechi2 akadzoka futi pasame position pako panga akuwara vadzoka futi. Kechi3 akaenda kunotemeka zvekuti panga pato nedhip ye2 mm. Zvadaro uyu Kimpton ndiye akasimudza sekuru Chimbwa, but munhu wekuti dhip yanga yanyanya kudzika yekuti anga anyanya kukwarira zvakanyanyisa kana power anga sisina. Munhu akamusimudza ipapo ndikimbi aina Tinashe Machena. Wauya apa pamberi peshopu musacho panga akasina malights. Asina malights saka akapota kuseri. Vasiya munhu ari pakona. Asiya munhu ari pakona Tinashe akavhara door kuseri. Avhara door kuseri akaya kutora munhu. Zveshuwa akatora munhu akaya kunondipa. Tikabva ipapo tikaenda inini naKimpton Mangenda. Inini ndakabata mumakumbo. Then Kimpton anga akatsikira pachecks nekubata huro. Kadaro munhu akauya nemasirinji ndimapipi akapa James Makoni. Isi patakadzika nemunhu James angatodzika kobva atoenda kuposto kwatantukitirako mabasa edu. Taita uyu Tinashe Machena handidunyepa hapana chaakakwanisa kubata kana kudii. Anga ari gadhi wedu. Tichiita zvatantukuita tavakuda kupedza. Sorry. Tiri ipapo Makoni aidrena muno both sides. Tsinga dzemaoko. Yeah, panapa nepanapa. Aidrena achisira muchubhu yangana. Zvadaro pakaita umwe munhu pataona light. Patakaona light anova Linus Nyamuno. Angarubvawo girlfriend rake. Saka akauya kudaro patimu redu anozviziva kuti munhu akampa $50 nemaswiti ndiani. Zvadaro takabva tambodisappear. Tikati zvinhu zvimwe chabvondoka. Patapedza patadzokera. Saka patakadzoka takazongoona munhu awapapi? Awapa ground. Right, tapedza tiri papo Makoni akazobva ipapo. Vapedza basa vabva vaenda kumota. Yanga iri paground inotambira vakadzi panova pa next nechibhorani. Abva ipapo Makoni vaenda pane mota, abva ipapo vauya kushop. Pamwe ndo panga kuenda koisa ropa iri panotonhorera.
tabva ipapo akadzoka Makoni vaya futi kumota vauya uko inini vandati zvandaita izvi tamboguma akatakura Kimpton Mangenda Tinashe Machena Linus Nyamuno James Makoni wakaenda kunomusvitsa panzvimbo yaakazoonekerwa ndoti ndo mazira anoita sei anozviita. Alright, uchiri ipapo mwanangu, pakumuuraya makamuuraya sei? Pakuraya main actor angari James Boys akatipa madrugs aitipa Jameson Makoni ndiye ngari main actor asi mange muri wangani isizo ndiri James inini Kimpton Mangenda Tinashe Machena tongoti pa team racho rese asi munhu akauya ipapo tongoti kutanga inini James Makoni mapipi tomisa because ndiye munhu akaenda masini ndimboda pakuuraya apa oko pakuuraya inini ndakabata makumbo Kimpton Mangenda anga katsimbira pana nekubata pa Makoni achiita basa rake rekudrena saka memuri watatu. Alright, anyway Mangenda tipotenzi nduzvinzwa mama iyi nyaya iyi ndifunga last week inini pachizvangu inondikachamadza ndakumbira kubvunza uyu mukomana ari apa kuti maitiro atakaita munhu iyeye takazvironga tiri papi vanditaurira kuti tatiri paposto yakatiri pamba panhingi kana kuti pamba pake kana kuti takaronga tiri papi kuti uraya munhu anditaurire kuti kuuraya munhu hasi tsuroba haisi mhembweba munhu takaronga tiripi kuti tiuraye munhu uyu awarutaura mashoko arutaura izvozvo hanzi kuti tizouraya munhu ininiwo hanzi samangenda nawi hanzi taura kuti takaita lingi sei kuti ndizojoinawo kuti ndiuyewo pakuuraya hanzi pache zvangu ndakazvimirirawo lingi yanga iripo mukomana wevetinary anova James Makoni ndiye angane wakomana wachimwa inda patakazona sekuchimbwa ndichimwa naye ndichiona kuti izvozvi sekuru regai ndichisiyana naye ndiende kupi kuna wakomana ndakangosvikira wakomana wachingodhakwa waina naJames Makoni atoripo. Okay. So James Makoni ndochibamba. Sorry mambo. Akataura achiti akapiwa munhu naTinashe vaatambira vaanditambidza vanana yako na James. Takazvironga papi ndikumbira ndimbomubvunza uyu munhu arapa. Inini ndakamirira mwana wangu. Chimbomira wakadaro. Ndambodzoka pauri. Ndapanda kuti ndingotaura pasitara rake manzuri andakaita mwana wangu hapo. Alright. Inini mwana wangu hapo, mwana wamukoma wangu anonzi Tinashe Samachena. Akamborambawo sekurambawo kurungoita varume vese. Asi akazobvuma. Paakabvuma takamuti wanga winani, akataura zita rake. Takanti inaye pakutakura kunodhamba tichaona. Wainzwa ere mumboyo. Ndizi kuti paada unzwisa pawakarongana pacho handizi kuti ada kupanya sopanzisa pacho. Asi munhu asipera basa akaita. Umbo ndo ndiri kuramba munhu asipo. Asanongedzi. Munhu asipo akatopa mashoko kuna na baba. Asi achiti iwe waiwapo. Alright. Mati dzoke unewe taura tinzi. Cheko munoziva kuti tikada kuzira nekachikunu tikada kudini kudini. Svikiro paranga riri last Friday akanzi chi akati Akabvuma mashoko. nhasi aukama. Pauya mabhosa ake. Ndikubvunza nyangwe ukapiwa maswiti nyangwe mari apa ndepejeni nekuti anosvikirwa maiti kadzimuke fake ndiri kupa munhu ari kusvikirwa inini mashoko kuti azonyepedzere kusvikirwa zvakamboitika kupi last Friday ko wakati chi uri apa midzimu imwe ikakutenderera ndo pandingokumbira chete ipapo Mambo uyu munhu zvaari kutaura apa uteza mananda ndiri ndiri kumbira kubvunza utori mhondi mbozi mananda wabudisa paka mhondi patamubhuka tatobonetsana nenyaya utori mhondi mfana Saka iwewe last time wakaenda kumba wabva muno mudare wataura mashoko ekuti kudi pamberi pedare ndakataura nemudzimu. wataura nemudzimu wakagara paitaura nemudzimu tatira dzimu ndakagara apapo nendi mudzimu erini kwete inini ndataura nemudzimu. kwandiri pandakakubvunza wakataura kuti chii wakagara apa wana baba wako wari apa
Ukataura kuti chi? Takataura zvakawanda. Zvekuti chii? Handichazivi takati chii, takataura zvakawanda. Saka hapana chiri kutaura kaso. Kana utadza kupindura zvawakataura last time, hatina chiri kutaura newe. Saripedzere nguva. Tenda kuti patakasira hora nyaya takaisira pekuti chi? Inini nyaya pandakasira pandapesera kuziva ndo pandakadhonzwa nasekuru ari kunzi ari kubudikirwa apo zvikanzi ndida kukupengenura kuti uzive kuti una baba wako ere wainaye pana? Ari. Ndiani? Wanga ari pano, wanga wamira sababa wake ndiani ari pano wana? Baba wacho nhasi wazoya. Ekutuka sabhuwa. Wanga asiripo pa last day. Wanga aripo pa last day. Ana mangeni. Ndikumbiro wane wacho ambo nditi wapa dedededa. Pamwe inini pfungwa dzangu hadzisikuita zvakanaka. Pamsori chief. Inini nanzi ndata muno. Asimuka baba wacho. Ndiani mukoma bani ndiani? Baba. Muchidimbu takasira nawi pekuti kudise mazira munozviita. Mwana wangu akanga abvuma. Saka kuti chii chawo nditaure. Mabvumero acho Iwe. Ndati chii chawo nditaure. mabvumero atakaita makanimani. Iwe. Usashore changamire banditika. Ndakamanidza kuti kudi. Mimi anotaura neni. Manzwa. Anotaura neni. Manzwa. Hama dzangu dzadziripo. Mutonzi manzwa. Mudzimba Pana rediro. Wakadhakwa ere? Asikaita pamfano. Urete. Mapurisa chimbomutora mupote nekusero. Kanangondipa ndipo utambe naye mchana. Uya uno. Urete ere? Uya uno. Muterapa. Bata munhu usamukumbire. Uya naye kuno. kukumbira tinofana kuti tifambe. Ambobvise bhutsu. Visa bhutsu futi iwe. Nendate tora indate dzekumashure. Unza makabzaru. Chimboenda naye kusero. Right. Takwenda panani apa. Anzani? Sanyamawe. Takasira pekuti kudi. Kwandire. Kwandire ndakasira pekuti ndakatenda kuti nyama dzako kukura kusawa. Wanangobuda. Anozotoka kuchikora mumatara. Asi mangotozotoka kunyaka mukunyanga. Taurisa chimudi. Alright. Ndimainzi nyaya yenyu diki. Right. Zvainzi udiki hwenyaya yenyu. Udiki hwacho mungatibuditsirwe here kuti nyaya yangu iri kunzi idiki pokuti wari kuti ndakaona handina kubata. Saka nyaya yako idiki kuti hakuna kuuraya good. Ndo pandikesa. Alright. Asiwo imimi ndakukubvunza iwo makaonawo here? Handina. Hamuna kuona? Okay. Tombokusiyai makadaro. Kuna ndiani? Mapipi makunura. Takaisira pekuti chi last Friday nawe. Mimi makati nifuna kudzoka last Friday. Takaisira pekuti chi? Tinofana kudzokera nhasi. Akatozodzoka nhasi Friday. Asi taiva tambonzvera sekuti kudi. Inini ndainzi sektora kupita Alec ari kuti inini ndakauya nemasyringe nekufona kuti chimbwa ari zvinova zvinhu zvawakati hauzvizive. Inini ndakati handizvizive zvokudai anga ari apo ndanoda tombotaurawo naye chimbwa unyatsakunzwisisa kuti paari kutaura izvi zvinenge zviri kubva papi chete. Okay. Zvokudai anga ari apo ndatombotanga kumbobvunzawo makateerera. Okay. Alright. Hamuna chamunoziya? Inini handina chandinoziva. Okay. Zvikunzi imimi ndimi makafonera asiwo asipo nhasi anzani makoni vazotaurira makafonera direct kuna ndakafonera Alec. Alright. Ndokutaura kwaari kuita. Okay.
Asi hamuna kufona. ini handina kufona. Une macontact here. Macontact ausho. Amapipi. Nefone number zake. Na kwete dzangoitika nyaya dzanini ndakadabvisa mufoni wangu Avadilita. chokwadi ndakaita sei zvandakaita. Mukomana uyu ari kuti ndini ndakaita ngokana naye. Asi pakuzodrena apa handichatonderi handisi kuzviziva. Asi akakana naye ndiani? Ndini. Ndikati paukakana naye iwewe wakazomuona ere mangwana acho? Saka akabva afa. Zvekuzonzi makazodii yakazodrenwa sese haachazivisa vanhu vaipa madhirasi. Asi nawe ukanaka last time yakataura. Ndiye ari kuti ndakabva afa. Last time nawe kukana yakataurwa. Ndosaka pakazobuda munhu uya ainzi ndakapasangana nemukomana wekubhulawayo. Asi ini zvengozi handidi. Paita handidi zvengozi kwekuti uri kukana kwamangenda nachimbwa. Handitika. Zvapera izvozvo munhu akazouraiwa mashure mekukana. So kana tiri kutaura zvikuita sekuti mangenda akakana nemunhu. After kukana nemunhu ndopa akazoronga kuma 6-7 kwa kutaura naye. Ndo paiboka musoro. Paimpusha papa. Achinzi akaita depth mamillimeters ari kutaurwa. Iye ndiye aikonzeresa madepth. Sorry mama. Sorry henyu. Ndokumbira kubvunza notenderwa here. Sununguka. Kwanzi anga kaboka so. Mamillimeta. Mamillimeta. Panoboka munhu so musoro. Apaoneki ropa here. Pasinuka ipapo. Ndokumbira kubvunza kana wanga uripo kuti paakaboka panonzi so pakamboonekwa ropa here pamashopu ipapo. Anyway, hatingapedzi nguva nemi. Ndingatifambire mberi. Chef Ganji. Chinoenda kuitika. Taurisa. Chinoenda kuitika Chef Ganji. Ndiri mwana mudiki bate pabrain. Dzati kure munhu ngaaregere kutenderera nekudii. Ndati madhipi kozvakaita chikunu changu. Mamillimeta. Munhu aitobva ipapo kuti anenge asi kuziva zvaanga ari kuita because dhipi yanga yanyanya either inegona ngeyanga akavhengedza zvimwe zvimupi mukati. Saka akuramba chiinyi. Iye ndiye munhu akamusimudza. Brazi, akati achipedza kudonha achiyeka munhu vamamudrena here. Ndo akatosimudzwa naye iyeyo. Tikabva tatoenda naye vauya pashopu yekwamachena handiti. Umupana machena vaenda kovhara shopu kuseri. Vauya kupana mangenda abva asira tinache machena vaya vandipa. Iye anga atova kuposhtoka ari mukomana uyu. Okay, saka nyaya yanga kuti achipedza kukana vatoendeswa uko. Ngaaregere kunzvenga uyu. Tati naye uyu mukubvuya katiyo. Ndiani asobvira asimudza roko. Pane mukomana ari kuno. Mambo. Nyaya idiki. Ndutaura yangu ndakamira please ndapota. Nyaya idiki mabvoneke ndiri kuona. Hamuna kunzwa munhu wekuno kudambo kuti anga ariko kuunya doa. Kana kuti madana. Friend to friend, shamwari dzashamwari dzanga mune munhu uyu. Ndimi makauraya. Kana mukaenda kupi nekupi hakuna kwamuri kubuda. Pamusoro iyi. Ini ndakamira kuti vanhu vese vanzvigozivesa ngidi. Pamusoro iyi. Ndoda kuti vakomana ava ihama dzangu. Vautaura mufana wangu. Muri sani imi? Ini ndiri nyabanga. Uri mufana wangu. Okay. Handiti? Ndiri yake ndakutanga ndikutanga panyowani. Asi ndoda kutaura muchidimu. Alright. Uri mufana wangu. Kamudzora kati ko iwe. Kule wamuziva. Kule nomuziva. Magumisa papi kutamba mese imimi pakuti imimi muzvenge muchizomutengesa sekuru. Akatirambira mufana. Tichitanga nyaya dzake. Ini ndakasiya nyaya idzi dziri mudariro. Asi nezvauri kutaura pari zvino izvi. Nezvauri kuita kuti tizosvike kunoruka. Ndoda ndikubudire pachena warume. Wafana waka. Siniketera waka. Wankadai wakatanga inini. Asi nini wakaona unge inini. Inonetsa kuti watange inini noti siniketera ngatori imwe iri. Wafana wangu wese waka. Uye muzukuru uyu ndibamini wese. Handiti? Asi nini ndinogara nawo ka. Ndi distance nawo. Asi wakaona tikatanga uyu ko. Inobva yakasvika kubatika kuti wafana wasirota mukoma. Asi chandoda kukumbira pavari. Ngavabvume chokwadi chawo wese kuti takadai wasingapumhi munhu ba. Noto upenyu hwedu isika handisishiri bainoba inoenda ndiri pati wenda kugocha. Ndokumbira ipapo kuti wafana wanga ataure chokwadi
ende ndikada kudzoka nawo kumba wafana wakawa hatimborarimi zvakanaka pakumba ikoko kutogwandana izvozvi ina nambuya ndakauya zuu panyaya ndatoti nhasi enda uende kuzviteera ndega inini ndozana nditoda izvozvi mateera ndatozviita nhasika unganogona rara musanga ndatomuvhundutsa izvozvi wani wacho atotanga iye kutobuda yega ndiri kumuda panapa dai hatitangi kutina ndima hatitangi kusakura kwatisatanzi endai musakura panonzi endai line by line handi saka tombotanga izvozvizvi ngatimboti pati ipo papa ngatimbogumei ipo papa kusati kwanyabanga kuri right ka kusati kwanyabanga kwabuda pachena aiwa kusati kwanyabanga kuri right noti unofana ika abatira kuuraya sekuru yokubereka inini kuti ndiyo ndiripo inini woenda kobatsira umfana imali ere yanga kupa ndati usati kwenyu kuri right lo pano padara pakaniwi lo kati kuenzanisa vanhu munhu ngataure chokwadi chakakasununguka chinonetsa ngechekuti uri kutaura nyaya yawakataura zuro wochinja yodzoka nhasi iri nyowani ndo panodzoka poda kuti vhiringidzi so kana chinge watakataura nyaya takawirirana ngatitangire ipapo tichienda mberi iwe uri kuti wakamanikidzwa nani waiva wakagara apa nana baba wako apa ndichiti pamakafamba sedzinza muri kumba kwenyu hauna kubatwa here kati iwe unenge ushandisa madrugs unenge ushandisa madrugs nyarara nchitaura ndati nyararazvo sawira mambo ndakuranga zviro padoko doko mukati medare musade kushiswa nevarume ava mukati medare hazvisi kundijekera ndikuona ropa mukati medare usakoronaidzwe apo neapo neapo apo uchirangirwa kuti hatine pamhosva iyi ivo wakadabvumirana nawo sondo rapera wachiti wakadini wakadeura ropa mukati medunhu mako usapote kuti watipotere alright ngatiendere mberi tichidai so kuna nenda panani pana anzani zita mapipi makunura mamvuni toda kukumbira kubvunzo kuti inini masirinji ina handitori tara chokwadi pamberi pamwe handizivi chinhu zvandisi handitoshizi saka nditoda kukumbira kubvunzo kuti sirinji ndakauya naro kune uyu ndakange ndamapiwa nani akanga abva kupi iwe ndiunoziva ita muchidimbutinzo mubvunzo uri simbo ngazvipindure gawo sirinji haizivi handiizivi inini handiizivi haini zvekupikisana nsada shefu chipedzai nawo alright kaniboti uyu wewe kusaidi pekurai munhu ndanzwa zita rako harina kuda pa asi iwe zita rako rabuda pafoni nesirinji handitika asi pakurai pataurwa pa ndanzwa kuti makoni mangenda nani namachena na uyu pano nanyabanga 1-4 iwe apa chi haupo zvafana kana uyu haapo pakuuraya asi akazongodiniwo akazongosvikirawo anzi achibva kumagirlfriend aine light yake achisvikawo vanhu watodini watouraya mhuka yawo anzi aimbotiza aizopedza aizodzoka anzi hatizivi takapiwa nani mari nechimaswitsi pazojoina chi ndozvikutaura inini panodare handikumanikidzii asi kuda kuburitsa chokwadi tichiti tibatsirane kuti mhuri dzinogara zvakaita sei zvakanaka chinhu chinodzi ngozi chinhu chakashata asi sinzi muri kuramba handikumanikidzibe handiri ngozi ichaita basa rayo ichapinda mudzimba dzenyu mozoya mega pano padare muchitaura changamene tatsva nei nengozi asi kuna ari kubvuma kuti ini ndakauraya changamene pamberi penyu ndiyo ndikwanisa kupa mutongo chete the rest mese mukuramba andine mudambidziko nemibe nokumanikidzirei iye mukomana ari paakubuda akaita basa rake achashanda kana makuya ana marongeka munozoya mega pana apa panzvimbo imombo 1 yakwashangamire iyaya dzinedza times 2 dzambiri pamunhu anenge azoya abvuma animanzwa so ndabva ndati ndichienda hangu namukoma kipe weguta kuti nyaya iri pano yese mainzwa zita renyuwo parapindirawo mapanzwa handitika mazire enyuwo kubudikidza nezvataurwawo tingodawo mairi matatu tione kuikoma hedu handidi kupedzera dare nini hana kubvira ndambofona ndichiti ndoda ropa chakanakira mazuva ano kune tekinoloji nyaya inokwanisa kuendeswa kune ndofunga mapurisa edu anozivikanwa nekuferefeta nyaya anoferefeta nyaya
mazuva ndakafona mazuva akaitika zvinhu tomafoni edu mazuva atitauri edu zvinoitwa sei tikamhangara mapurisa zvinoiswa mumakumi mapurisa nokuti mazuva acho inini ndakatoshamisika ndakatosuka vanhu vakabvunza naborodpolisi ndakatotera vanhu vanokwakoporera ishamwari dzangu zvokuti ndaitofamba naye shamwari yangu ndakatoshamisika ndikatochema kuti ndiana kutaura nyaya iyo zvokuti pazvakazotaura kuti ndierekoiva handina kufungidzira kuti ndiye angaitodaro bhozi taitobvunza tiri kokubasa takomara aitotaura kuti takomara kudhakwa kwakaipa takazorowa tikauraya munhu takadhakwa izvo zvito zvari kutaura futi kuti vaimwiswa madoro vaita sei so ndakatosungisa vanhu nyaya iyi inotozikana kana kuborodil police station inozikana kucid ndakaenda kwese kuyakwe ndichida kuverifya zita rangu mapurisa kuti ndiverifyire kuti ndakamboita communication nevanhu vavairawo but wakaverifya zvinhu zvezvo handina kuonekwa ndine nyaya wakati kana une nyaya tokuya tokutora asi handina kana mupurisa akauya kana so mukada endai kucid yepanyanga munobvunza nezita rangu wakaverifya panguva iye kuna nguva ino yatiri ino mandinobvunza zvinotaura kwese kuna borodel ndakasungisa vanhu ndinoona vakatosungisa vakatondibhadhara nenyaya iyi chitarisai bhozi zvese zvatinoita nemafoni kana iri foni hainezi inotariswa macommunication muchitaura zvese zvamataura kufa kwemunhu haisi nyore varume uyu munomuziva here munhu muzukuru wangu aindinesa akaita gore achindinesa achida basa ko akamirirwa neuyu namachena munomuziva futi ndokaziva ndakura nawo wakamborwara pfungwa kurwara pfungwa kuripo pakutaura seuyu kurwara pfungwa kuripo nokuti kana munhu achitaura kuti waimwa doro rakawirikidzana wachimwa doro rakasiyana siyana kunoratidza kuti koko kurwara pfungwa kana munhu achiita zvinhu akadhakwa zvinoratidza kuti munhu wepfungwa dzake hazinoita musha achisanganisirwa doroyo saka zvinoratidza kuti munhu wepfungwa dzake hazisirai kana tiende kukoti tikambira kukoti tichitaura kuti ndaichimwa doro rakadai anotokanda mapepa kuti aiwa zvinhu zvakaita vakadhakwa saka tomboti orati ari kurwara pfungwa tichaona kuti achaonekwa nachiremba toona kuti pfungwa dziri nomawo here ko mudzimu uri kubuda nhasi uchiti ndakaurayiwa vanhu vavakasvipa toti mudzimu wefeki aiwa mudzimu wacho ngautaura kuti ropa racho handiwataura pakatorwa ropa warimbotaura handiwataura pakatorwa ropa rikapihwa uyu handizotaura zvakaiswa mota ndinoverenga mafoni handizvese taizvoverenga ngautaure kuti ropa racho rakapihwa ndakapiwa chinhu here kana ndakatuma munhu akatumwa chinhu hauine chinhu zviri shamwari kana mbotaura gore rese rinopera mirai makadaro gore rese 1 year mirai makadaro iwe nyambanga pane zvada kuvhunza mina usati wanibvunza panhau yeropa akazotora ropa ndiani aitizvina ropa uyo ropa iro rakazotakurwa nani munhu sekuru wangu ari kuti mota yawakapinda ndo yakaenda neropa rangu mota yawakapinda iwewe ndo yanga ina mapipi uyu ndiyanga ariko mazuva chikumba asi akaisa ropa racho mumota kuti zvizoenda uku ndimapipi here ndimakoni makoni wacho pana papana rakaenda nani hadzi mako pane zvinhu zvandambobvunza ame kuti zvinotenderwa bvunza sunungukako ndine zvinhu zvinokwana ita 3 zvandambobvunza sekuru wangu sekuru wapi sekuru kiva taura kusununguka alright ndoti ndiri kushandira imimi shefu ganje zvinobuda here kuti inini ndoti ndiri kushandira imimi ndaita nyaya yandinayo ndobva ndati ndiri kukumbirawo mari wakwanzi inobva kupi ndakati 500 wakwanzi inobva kupi vandazoti kana zvisingaiti mondipachi 300 wakwanzi chetaurani my bill after ipapo kwakafona kairi katatu mukadzi wacho akazondifonera kuti ndikunzwa zitakura mapipi handiti akati akati kwanzi ndinzwa zita kura mapipi asi zvinobuda here kuti inini ndauya nemhosva handiti ndichikumbirawo mari kuna bhosi wandiri kushandira handiti tiri kumirira vana sekuru kuti wauye paground kuti tinzoti vanotaura kuti chii handiti bva wanditi handikwanisi kushanda ne uya utore zvinhu zvako emu yekuti uya utore zvinhu zvako inini nyaya tisati tasangana neyo kwakombore aida kudi iyi right 2 akati kwanzi iwewe mudzimu wacho rumbobuda panani bati zvinhu zvandiri kutaura ndati zvinyadzi akati muridzi wemwana arusikirwa
wacho papanyo pamai wake anova maigura kumai Susan aitaura zvondiani sekuru ava mai praise kunyepe akafona zvekuma 6 makusini okay chechipiri chechitatu chechi3 because nhau inoenda kuitika inini ndikukumbira kubvunza kuti ndapinda mumhosva handiti ndofunga pamamuripo svikiro last Friday rakati muzukuru kushaishira kwawakaita kudhwena kwakaitwa ropa iyi korakaenda kupi akati iye ndini ndichaziva kunechi kune ropa batereko pane zvataurwa izvi ndezviri maringe nemi sunungukai muzukuru wangu akakumbira mari ari kumbira ndikumbirawo nyaya dzangu dzandiri kutaurirwa kuno ndikumbira kudai mundibatsirewo tikagara pasi ine mukadzi wangu ndikati kana zvivi zvengozi hazvipiwi mari kuti anenge abatsiri muzukuru kuri pangozi zvinhu zvaakaita ndakati anofanira kuzviitira zvinhu zvake bhozi ndikamupa mari inini kushanzi bhosi wake ndiye ari kubatsira pakudii ndiye ari kubatsira pakubhadhara mhosva dzake saka ndakaramba nemari yangu nokuti ndakati hazviiti kuti ndipiti mari yangu ibhadhare ngozi dzekuripira zvinhu zvakaita zvandisingadii zvandisingazivi ndokuramba kwandakaita nemari yangu mari ndinayo but ndakati handidi kuti ndikupe mari zvinhu zvandisingazivi ndo zvandakarambira nemari yangu iyo inini ndikuita senge ndikuru ndaakurasika mbichana saka nditoti aleke akarasa ropa munzira kuti mwana wangu akashandiswawo inini panhau yeropa anzi ropa reke rinayo kana anonzi anenge asipo James Makoni saka harina kuenda uku dai James ari patagumuti pindowo parwoyo iwe chibomira mangeni ndataura kuti iwe wagara waramba kuti wakonyarara sangwari zvenhema tamboidhira newe tatopedza newe datobva zvake ipo saka memuti chii ndange ndichida pani pandandisi kunzwisisa pakuti ropa ava havasi kuziva kwakadisposwa ropa kana kuti uyu ari kuti handina kutakura ropa saka zvinoreva kuti rakaraswa here chii chakaitika saka ropa iri makarirasa here pavana akamirira makonera hatina svikiro racho pano ringadai riri kutaura rega kuti ko iye aleke haasi kuziva here kwakaenda ropa racho imwe wakumana zvareka wakumana pane panhau yekuda kushidzira munhu kuti akataure chokwadi ndikukumbira imi taurai makazvimirira unoziva kuti kana mashoko waakanzwa paunonzi first uri kudiwa kumapurisa ukatadza kuenda munhu wacho watakashaishira ange aripo musateka advantage yekuti munhu wacho nhasi hapo moda kunditi tsomo padzei tambozvitaura izvi iwe gara basiketedzana kugarira banana ya imi mienda kusiketera inyo netoda kudai so nenda kuti uyu makoni auye pane ava 4 kuita kunasa kuti 1 2 3 4 then imi mudai wenda ini ndatokubvisa imi bhenja katidai so hatidi kupedza nguva nezvinhu zviri pachena dare rangu haritenderi kumanikiza asi chandikatoite inzira mbiri sinzi iri nhau yengozi ndikuti ngozi inosecha yega so handikwanisi kuti muchida musingadi bhadhara iri pai asi ndiri kuti nguva ichaita sei ichakwana kune avo vari kuita sei vari kuramba handitika saka ndichizora ndikubvira kuti 1 2 3 4 ndokwanisa kuti mese munobuda mudare mangu pakuti mukuti hamuzviziwe kune avo vari kuti isusu tinozviziva ndio wandada kuti wachisare tichibetsere nawo handizvoba tisati tabuda hedu handa kukumbira kune wakaurayawo bosi pane ndanda kunzwa mashoko akutaura bosi wana unoona zvinhu zvandakawaka dzimba dzangu dzandawaka mota dzangu dzandinadzo otanga kuta nyararai ndimi munotaura kuti wakadzima zvinhu izvi pamba panogara pakachena ngwerevere apa iropa rakati muchitaura iri mada kutanga kuti hachi ndine zvinhu zvangu zvandinakudimbura ndinoda kuti ndibvunze pana vanhu vakaurayawo ndine mari here yandakavapa kana ndine foni here kana communication yandakataura nayo kuti vakomana maita basa here maita sei kuna vanhu vese vakauraya ndinoda kupinda ndine mari yandakakupa here ndine kutaura kwandakaita navo here wachiita basa ravo
Wobva wataura panapa kuti ndisununguka handidura machidzoka bhozi ndinorarama ndishanda mabasa atakapiwa muzi hurumende vezanu yakatipa mabasa edu emaoko ekuti tiite mabasa edu emaoko tiwane kuzvishandira. Handingarambi ndichiti everyday ndichiuya kunyaedza ndisingazivi. Saka ndinoda kuti wabva wataura kuti kana pane wandakapa mari ndichimupa mari kuti shamwari ende moite basa iri ndichikomuniketa navo kuti batsiranai namuzukuru itai zvinhu zvakadai zvakadai. Wobva wataura kuti guta wakatipa mari yakati shuwa wakataura wakaitotaura kuti itai zvinhu zvizvi. Wobva wataura panapa kuitira ndisununguke kwandiri kuenda kwese. Mai wangu waripo. Right. Mese mira hii. Pamusoro mambo. Iwe. Ibrahim ndio ngari kunaona. Simba kazi ndio. Ndio gari msiri kwa wala. Anzi naye pale zvadauta kana wapedza kuti pangu pane zvadauta. Kupindura kuti Asiya gari iko. Anozita dada muziko nedare. Aiwa pamwe aizvipindira futi munhu. Aiwa mese nyarara hii. Hapana basi padoro. Aisinya inonakiza bai. Nyaya inotosiririsa iyi. Hatifaniri kusungira munhu mhosva yaasina. Munhu afana kubvuma ega. So kune wabvuma ndoda ndisane nawo ndirane nawo. Wese waramba nowamanikidziba. Asi kana chiziva kuti kana iri ngozi ichipisa wanhu vachazoya wega pano. Asi kana wazoya pano tozotangira ipapo. Handizvoba. Saka ndoda kuti kana waramba handikwanisi kuwamanikidza. Asi ngozi yacho dai kuri kunzi nhasi tiinayo pano ichitaura pamusoro payo ndaingoti handikutongeri ndiyo uri kuona vanhu vako ndaingori kuona kuti ita zvaunoda nevanhu vako pari nhasi kuramba kwawaita ndinongowasiya sinzi ngozi iri kubuda aiwazve chamboipa kuti ibude chii. Handitika inoendera mberi nekusecha vanhu vayo. Kana yasecha yavabata wachangosungwa sekumasungirwo wakaita wouya muno mudare. Kana wazvibvuma uripa kungozi uripira kwachangamira chete. Handikwanisi kwavati muchida musingadi makauraya. Saka ndogona kuti muri 1 2 3 buda henyu ndidhirane awa vari kuti isusu takauraya tiri kubvuma. Asi kune awa mibvunzo yacho imuda kwavabvunza kuti ndakawapa mari here kana kuti inini ndakaitawo chii chanakontributa kune imi makauraya. Aita munhu wani awa wairawo wamiriri bozi wamwe wacho chaiwo wakubvuma wacho awapo. Saka mibvunzo yacho haigoni kupindurika. So mukaringa seipapo uchinyabanga rinoti ropa rakapedzera riina mangenda makoni. Saka dari pati kutomubvunzawo kuti wakazoriisepi. Saka haipinduriki futi mibvunzo iwowo. Saka uda kuti chii wekepesera ndipapo kashefu achitanga kusvika akati kwanzi achitanga kubuda ndisati ndauya ndichibva kukadoma sekuru wakati kwanzi zita rangu handidi kuti ulibudise mberi ba. Right, ndifambi. Tauya kumba kuno akati ropa rangu rakatorwa rikaiswa panotonhorera anoziva pamba pangu ndine firijeri. Alright. Saka inini zvinokwanisa kuti pana sekuru chimbwa kana kuti pana sanzani kana kuti tongoti pana samachena ndouraya ndiri 1. Mudzimu wakabuda kuno ku last Friday kuko wakati chitiko chakaitika kunyadowa 1 wangani wasere angariko yese ri kunyepa inini changamendo hayapana pakuti muchenese ini chokwadi chandataura ndo chese wari kuramba taramba kuzoti wozouya kuda kunetsa futi wanengwa kungosangana kupi iko kombone ngaite basa. Thank you. Saka ndo pandiri kuuya kwandiri zvakafanana kana newe kuti nyaya yemafoni yekufona handiizive nawe yemasirinji handiizive asi zita rako uri kunziwo wakaitawo handikuzoonaka handikwanisi inini kukuti une mhosva asi iwe mwoyo wako ndo uramba wega kuti inizvi handizvidini izvi handizvizive. Asi kana une chimwe chinhu chingakugonera kuda kungopamidzira kutaurawo kana kuda kuonesawo sedare kuti sedare dai mandibatsirawo makadai maybe togona kupa nguva iyoyo chete. Pamusoro ndiri kumbira kuti mukomana wako dai anyatsa kugona kutaura chokwadi chaizvo kuti vanhu vabetsereke kuti vanhu vabetsereke. Ndiri kumbira kuda kubvunza kuti iye paaiti mota yairemerwa achiti mota yaidzoka reverse yairemerwa nei iye achiti ropa rakanga rina makondi. Yani uri tukani kona hii baba makondi. Wadu ndichire. Sala noko. Mnaota?
Saka uri ali pana panotukani. Ngese matambo tinde mbele mambo. Ine chibvunza mwana. Sorry mama. Ngatosimudzei ruoko motopira kwandiri. Sorry mama. Kukunzwo pakati. Tobetserana. Mudara mutukwana. Sorry, ndakumbira rubi. Anditi? Munofana kuti respectawo. Seku respectawo kwandi kukuita iwe. Nyaya dzikufamba zvakanaka. Saka uyu kana achitaura, muchiona kune vamwe vanhu varikutaura, unofana kusimudza ruoko. Wopira nyaya kwandiri. Ngausimudze ruoko. Sorry zonyini bada ngausimudze. Mambo. Pane padike pandakutaura. Ndichine mukana uyu. Ipapo ndapapindura. Nekuti muri kunzwa wakamira sani iwe? Ndinomira samakona. Okay. Amene mati makuti ngaye kuno kwanemirire ndo pandauya. Asi ansura pinda zvakamakona ba. Ndapindura zvatogwa neuyu. Ndabvunzwa futi neuyu. Achiti iye kounze mota yanga isingagoni kudhonza ba. Ropa rakatakwana. Ropa iri zviri kunzi iwo iwawa. Ndandisipo. Zvonzi mota yakamira pazasi peka ground. Mota yonzi ndionorewa iyi. Ende sabhuka akataura kuti musuyo indi mota yakati up and down ichifamba ichidai so. Mukadzi wachakazomira futi apa achiti handizvizivi asi wakaenda futi wachienda ndiwanga kutakura sekuru erekwa. Saka ropa kana uye akapiwa naJames sekuru erekwa azvizivi. Nokuti James ndiangari doctor. Ndiangane ropa. Saka kuzonzi ropa rakachengetwa sei mumota James uyu ndiangari founder uyu ndiangaiziwa ndiangari owner wezvinhu zvacho uyu. Ropa kwandira. Aiwa handikuti ndipindure. Saka ipapo manje uyu sekuru ere gazi kuti ropa rakachengetwa papi rake ibasa chete vatakupa imimi hauzozi kuti waisa papi zvinhu zvako. Saka uyu sekuru ere ipapo ngaumbomusiyi nokuti atsanangura zvinhu zvakakwana kana munhu asinganzwi anzwa zvasangana uyu ende mubvunzo ngasadzokeredza mubvunzo 1. Saka ipo wakazoendawo kubasa. Wakazoenda kubasa ndakamboziva nawe kuti yainzi uya nemunhu wekubasa. Handiti? Kuti wakafonelwa nani? Ndakafonelwa nambuya nomudzimai wasekuru. Kuti chii? Kuti ndiuye naavetu. Munhu aingaita mazuva mangani ashaika kumashure? Kumashure. Apa patova nema-days. 2 weeks? 2 weeks zazonyanyisa. Zawandisa? Ma-days? Vawazonzi uye nani? Na-Alex. Wafonelwa nambuya? Ndafonelwa. Handi sekuru ba? Ndakafonelwa nambuya. Alright. Ndiwo wakaendawo naye? Ndi ndakabva ndaenda naye. Right. Ucharangarira wewe iwewe kuti pawakaenda iwewe kubasa ukadoma. Munhu chimbwa anga anoita mazuva mangani ashaika? Zvekuma 2 weeks kure. Kure? Kure. Saka zvemadays zvakaita sesondo 1. Tingaswere kuda kutaura panhamo yachanga aripo. Panhamo yasekuru takange titoripo ndisinya kutobata magloves tichiisa mubox inini tichiisa plastic nezviita zvese. Pa2 weeks dzakawandisa. Ngati 2 weeks ndini uyangotowo futi madays. Estimate yangu inini 5 to 6 days. Handitika? Kana ndisingaiti mistake. Saka iwe pawakaipindawo mumota umu. Hauna upiwe here kati na uti kutaura anzani muningina wako? Makoni muningina wanzani? James. Mukoma wangu ndi James. Ndi mukoma? Mukoma. Hauna upiwe here paseo na James chinzi paseo unozonopo ukandifamba nayo kurukwete? Baba handidi kunyepa. Kuya panapa handina. Nekuti mota inini kana kuti toti na James Makoni hapana chakandipa. Asi mota payakauya pane payakambomira pakati apa. Panowapa pa point number ya James. Pakati papa anoziva kana ukomana. Tingaswere kwenda kuupira. Aiwa taura chokwadi. Naiwana baba wapese kuri wadare panapa. No. Ndainzwa. Warumemese kuri panapa. Apana ngoita ati ungoone paudini wetu. Uri kuona usika. Nopinge papi. Andikuona. Zvikuita sekuti pamwe wewe dai James engari pano. Aitsanangudzawo. Because James ndinjamuti James versus Alex. Kuti tsanangudzai. Saka James kwake asiri pano. Umbo wacha tina kwatinosvika nawo. Because umwe wacho kutoda James ari pachizvipindurira. Then na Machena. Dai ari pano umbo wacho ungadai ari kuti furira nembera achibudisa umbo. Saka kusawa kwawo pano nyaya yedu kwamuri hatina kwatinosvika nayo. Because iwawo ndiwo waizo uyu achinga anongedza kuti sekuti anongedza Makoni tombata nenyaya yake ozonongedzawo inini. Saka kusawa kwawo pano kunongoita sekuti dare nokuita sekuti tirikuona kuti makachena. Asi kana mhepo ichingotiwo makasvipa tikuti mhepo imhepo. Hatiitongeri, hatingaitiri kunyepa. Tikachandwa kwasengotaura tingangoti mhepo ngaenderere mberi nebasa. Vanhu wazove wega pano. Wakuti mhosva yedu iye takamboramba taibvuma.
handizvoba kusaidi kwenyu kuna vanhu vari kuramba handina chimwe ichi handingakwanise kuita kasi une kati ndakuisai kune rimwe dare inongobuda futi yakangodaro handizvoba saka inda kudhira nangu nevanhu vari kubvuma tionesani kuti tinokoma tichiita sei saka kusaidi kwenyu musatsva henyu nezuva mahara enda henyu kune vamwe kana kutoenda henyu kumba Ndio kutaura kuno kumhepo iyoyo yakakwanise kukuitai titori nayo pana makasununguka kuti muende kumapurisa mumhangara muchiferefeta aiwa ngozi sio purisa pane manyuwa pane zvinhu zviri manyuwa kabagota unonzwa nyaya sei pane vanhu vakutaurira dare baba pane vanhu vakutaurira hangu kushekwa tiri kuita mukoma wangu inenika ndinokumbira kuti timuwana handigoni kundomesetedza munhu asi tiri kunzwa kuti vakomana wo ndo anaya okay vakomana tikushayawo iye mukoma wangu ndo anaya hongu zvinhu zvakawigwa kozi ipindi yawo kozi vakudisika ndinoda kukumbira hangu ndingonzwa iguwa aiwa enda henyu zvese zvotaura ndingonzwa iguwa kuti ndimi munaye muri kutaura zvekupinzwa ndikuta zvekunzwa ndikuta zvinhu zvekuziva chandisai pfungwa straight aiwa ifungwa kuti nditaure izvo uruziva kwaari iyo uruziva kuna ngoma wana foni ana foni asenza private number handifoni akasiya kumba hakuna chinhu private number endesai mapurisa anobatwa hakuna chinhu private number ramba here asi muchengete imimi baba mtuku ndiani ndisani ani ndere mukwasha memuda kuwedzera muchiti chii ndaito sekutaurwa zvangoitwa ndokubvondora kwasha nditi kuti nyaya kana iripo pairi inobvondorwa mvondorere vese vese saka ndaiti inini kuuraya ndo medha inotaurwa kuti medha inove nemutongo wayo wekuuraya chaiwo chaiwo kuchiwanhu nekuchuru saka kana kuchiwanhu tiri kufamba nayo haina kudonhedzwa pasi kuchirungu kuno kwainoshandwawo nekuti ndofunga pakashayikwa munhu akanoripotwa kuchi police that time saka kana pakuzunzi munhu ari kunzi akaurayiwa mumwe munhu oti ndini ndakauraya munhu naningi ilive kuti vanhu vakauraya munhu physically handiti zviri kuzikana pachena kutaura kududza pachezvako hapasi worth here kuti vabatwe further investigation vakabatwa kuti kuhomicide ikoko nokuti uko waridzi vevanhu imimi mambo kuno kumuridzi vevanhu futi polisi waridzi vevanhu futi saka havani kubatwa here nokuti vabvuma kuti vakauraya munhu because polisi yakaripotwa then investigation yanga ichiranwa now is come to open kuti vakauraya dhini then they'll be kept in remand kuno kuichitwa function spiritually pavari kudiwa vanotorwa vouya kudare like munhu angori murimand anodzoka mukoti achidzoka futi murimand I mean apart the difference I can see it zvakangofanana ifungwa kufunga handisi kuti ndikuti zviitwe ba ndingoti zvinoitwa here zvinhu izvi zvinobvumika here kuti zviitike kuti polisi iri kuziva ndo pane nyaya yangu because kwakaripotwa regai dare riendere mberi maita henyu mandipa pfungwa dzenyu handikushori asi regai dare riendere mberi nenyaya yaro izvoba ini ndakusara nevanhu wabvuma vanhu waramba ndawati sununguka henyu kuita sei kuenda asi kana iri ngozi inopisa yatinoziva kuti pano kune ngozi tinoitendera kuti ngozi ngaite basa rayo pachivanhu chedu bosi kuya kwaita vanhu ava havana kuuya nekuunzwa nepolisi pano tiri kuti waunzwa kuburikidza nemidzimu yengozi
Handizvoba? Ngazvidzisa kwakuri kubvunza kuti zvinozoita here kuti munogona kubudisa kubva tikadaro tingaite sekuti tinonyeperana. Kana kutora kuti akutonga kana kuti akutonga. Mangwana tozobvunzana kuti ko paya makataura warariya tapapi. Saka ini ndada kusiyana neawa. Wana wanepfungwa kuti tiri kubvuma. Toendesana tobetserana nawo. Mukubvuma kwawo. Handizvoba? Zvakanaka mukwasha. Anyway, mesa hamuchina mubvunzo. Aiwa, Ramadana agarai basi. Regai vaenzi vangu vaende. Tisava nevanhu varamba, bwezi kuri kupisa. Hapana si yakera. Right. Imbati amainyamisi kuiziva. Alright. Asi pachena yakataura kuti takazviita. Takada zvinoitendera ikatobvuma tikazokasiya heti yako pana paimwe ndikuziva. Handiti. Tanda kuenda kuti totore mudzimai wacho tikwanise kuenda kwaSABHU tiende kubvuma ndopakabva mamushonga. Asi kubvuma angabvuma ende zvatakaita investigation edu yechiwangu zvakamubata. Okay. Saka sekuona kwenyu muchaita sei? Ndopata kuya kwataitira kuno kuti azotoya tine huwandu kuti tinyase kunzwa tidzidzisane pfungwa kuti tinoita sei but manzwira atiri kuita manje kunongoshishidzirana nevanhu vari uko. Asi munhu uyu vanonzi ndiwo wanayo wakomana. Iwawa. Ndiwo wanayo. Alright, samachena hama yenyu matiri kupi? Yakatizo here kana ti iri kubasa? Kwete tinashana kutiza. Paakabvuma tuma munhu munyaya anoenda kwaKombore. Takungomirira kuti iwe kwaKombore vatipe zuva rekuti tisangane nawo. Saka takati kwaKombore kana tichisangana nawo kunoda mari. Saka takati pari zvino tinashikana uchigona kunotsvaga mari nababa wacho vari musango vari. Ndokusaka muri kuona matare mairefu panochimirira ndizvo. Ndizvo nekwanyabanga. Kwanyabanga chakamisa chii kuti mupedzerana naKombore? naKombore tiri ngone kuunganidza zvinhu zvakati wanzi vari kuda wakati pa 7 months. Makapiwa 7 months. Ndingangoti mambo kwaKombore hedu isu ananyabanga takaendako neuninipiso hwedu hazvinongoti zvininipisa kudai nechokwadi chatakangotaura. VanaKombore vakatopedza nezvi takatochadzwa mambo. Ndipo vakazotipawo period inokwana kuita 7 months kuti munge mandipedzerawo ndione kubuda pamwana uya ndione kuenda kwandiri kuenda. VaKombore takapedzerana hivi. Alright. Tinokutendai kana madaro ndokuti takuda kupedzerana nemudzimu wewanhu kuti ubude musha uende kumusha kwawo. So mushonga wengozi kuripa. Asi kuripa kune muchiita hakusi kuripa kwekuti ndakambunyukidzwa. Kuripa kuburikidza nemwana achitaura ndishuwa maoko angu akasvipa ndakadeura. Handizvoba? Kana mapedzera ngozi kwedu isusu mazira atinozoita semadzimambo hatiichajire. Tingazoende kungomira kana ichinge yaovercharger tondomirawo sasa mukuru tichichemawo kuti munenge manyanya. Kana pinenge yazotaura kuti ndikuda kuripwa nemunhu mwanasikana ndopatinopindawo semadzimambo kuti mutemo haichitenderi yenyika ino. Panzvimbo yekuti munhu chaja yenyu dziri nyati. Handizvoba? Asi ichinge yachaja yega. Saka ngozi haichajirwe inochaja yega. Asi sekudeura ropa kwavanenge wakaita munyika yasaunyama. Imhosva kushaisha kwavanenge wakaita mudzimu yewanyama. Mombe kwachangamire, mbocho yembudzi kwachangamire, jongwe rehuku nebhakiti renjera pamunhu umwe neumwe anenge akabvuma. KwaSABHU kumbudzi mbiri nejongwe, mbudzi mbiri nejongwe pamunhu umwe neumwe anenge akabvuma. Ndokuti tachenesana. Handizvoba? Muchidimbu ndingangoti ndo mamire zvine zvakaita. Kune avo vangaranganda vachiramba hatiwamanikidze. Tichazoona nekufamba kwenguva kuti nyaya yakadai tabvunzawo vamwe
kuti dzinofambiswa sei. Handizvoba? Handikwanisi wati uchida usingadi bvuma. Iye zvari kuzvirambira, ari kuzivawo right yake kuti pamwe tikuichikora. Ari kuzivawo pamwe kuti kwake hachisati chachaya. Saka tikuda kuti chichayewo. Wazouyawo sezvaita wapwere kwedu hwere hwako. Tauya kopotera kuti tisanganisewo nani nana Kombori. Tozotangira ipapo. Ende tatopedzerana kuti kana chinge wazodzoka panzvimbo mombe 1 2. Handizvoba? Kwasabhuko ukanziri mbudzi 2 dzatwa 4. Tichingwena takadaro muchidimbu ndo mafambira tinoita. Asi naanakidzwa kuti manditaura kuti makapedzerana mukapanana nguva yekuzosangana na kana yazokwana nguva yacho yekusangana nei makunori pangozi. Unozonditumirawo munhu sabhuku ndiziwe. Ndozotumawo nhume yangu ichange iripo ichiona kuripo kudaitwa ngozi iyi. Handizvoba? Musazokanganwe ipapo. So imi musikuziva kune mwana baba makoni. Tsvagai nepese kuti muzive kuti mwana ari papi. Sekutaura kwamaita kuti ari uko waramba mukazona ariko